kudenga mtozi pamatama ose Wangu, ndote munde uudze na asika mungu na tondi taura ote Zunombo famba sei chefchezo Ai indine dzimwe nubu wa zukuru wangu jeoche Nubu nundwa tundwa na naratada marapatsetsetse chezichezo Zunombo famba sei chefchezo Zunombo famba sei wa zukuru wangu Zunombo zwa jona zunoto disappointe chefchezo Zunoto zura mashure chefchezo Sei tichishuwa utuwa mwanu wa face usu kushuwa kutungwa munu ndaya apura ainda Ugo waneipa ziri Uno waneipa ziri na mzuguru Ai, nyaya ndina yapa napaka Iruto ndi neta na kundire mera chayko chayko Uraiti, nsanda taura nyaya ungu ya ndawa ya nayoka nsanda urati zaine umpo wa ndina o kana ungo sato wa subscribe pa this channel I kindly ask you mzuguru uti apana chakudi apana chekumirira subscribe turn on your notification bell kuti pega pega pa tino upload a video you will be notified and it thank you very much ne all your unwavering support ya munoratidza pamusha pano basa richienda mberi kunze kwa dambudziko rimwe chete chete ravazukuru vamwe ndoita sendorambe ravazukuru vakadai ndovarambe vanorambwe ravazukuru vakadai Vari kufamba vachiti charamba akafa nemukadzi wake mhuri kwacharamba nzi yakaparara nekaaccident Vari kutenderedza nyaya dzakadaro pane accident oya wakatora mufananidzo wakabva batanza batanza wakabva wati ndi Olivia na Charles charamba nemhuri vakaita tsaona wakaparara zvakanaka here vazukuru zvazondirwadza ndikabva ndada kutsvaga kuti charamba wachona aripi tisati tatenderedza nyaya tisati tatanga kubata maoko ndazoona muzukuru wangu yechausa anditi mufundisi chale anditi ane mashoko aazotaura ekuratidza kuti mupenyu ngazviregwe zvekushuwirana kufa naango saying the only zimbabwean uncle ngationei mashoko anotaurwa nacharamba tichiti much love ndinokukwazisai ndichiti makadi kwamuri kose mumbiri yajesu Musi uno mande the 2nd of November ndo wandiri kurekoda kano ikaka ndinoda kuti mugozivao vadikani mose kuti mashoko ari kutenderera nemifananidzo iri kutenderera ichiti baba charamba nemhuri yavo kana namai charamba nevana vakaita tsaona asi mashoko echokwadi ndoda kutenda nerudo rwenyu vazhinji manga muchifona Vazhinji muri kutumira mameseji pama platform akasiyana siyana mazita enyu for the care and for the love nyasha ngadzirambe dzichiwanzwa mupenyu hwenyu ndichitiwo kuhama dzinorakidza kuti dzakatora nguva mumwe mudzimai akatumidzira izwi achitaura nezvekufa kwana kwatiri kureva nezvako mumwe womurume akatumidzirawo futi izwi ndiri kuti kwamuri imi vane zvipo izvozvo zvokutaura dai tashandisa zvipo izvozvo pakushumira kudzoka kwajesu panzvimbo yokuti tishandise hedu mazwi iwayo pane zvinhu zvisingagone kunyanya kuyamura mwari vakuregererei uye kuti vakutenderei kuona nyasha dzavo ndichipedzisawo ndichiti taakubva tasvika zvekare kunyangwe kumwaka iyo yemazororo yataakuzoenda mairi ngatifambe zvakanaka mumigwagwa mukana zvichida wokuti erangaridza kuti tifambe neunyoro tifambe tichiremekedzana pamigwagwa kuti tirege kuvawo netsaona mwari vakuropafadzei mwari vakuitirei zvakanaka jesu achadzoka whether tafa kana tiri vapenyu mwari vakuitirei zvakanaka bless you